Pfumo reRopa Chitsauko 18 Vasvika mumusha madeko, vanhurume vose vakaungana padare. Tanganeropa akapira nyaya yake kuvarume vose vakanga varipo. Varume, handina zvizhinji zvandiri kuda kukuzivisai. Muri kuonawo kuti ndiri pano patezvara pamusana penhamo yandiwira. Dai pasina izvozvi ndidai ndisipo pano. Chinhu chandiri kuda kukuzivisai ndechekuti ini ndabaiwa. Ndinofunga vamwe venyu vazvinzwa namakuhwa. Mose munoziva kuti ndiri mukwasha waTazvirega. Mose munoziva kuti ndanga ndaenda kunotsvaka chuma chokuti ndipedzese roora rangu. Mose munoziva kuti ndakabuda napadiki diki pamusana pokuti ndiwane chinondikodzongera. Asi nhasi ndopondoona munhu achiuya achiti, Ah, nhai ndinoda kuti nditore mukadzi wako nekuti ndakamuroora usipo. Mukuwasha waTazvirega mukuru ndiani pano? Mumwe murume akabva amugama. Kana nesu zviri kutikatyamadza. Mukoma nomunin'ina moda kubayana sei pamukadzi? Mukoma wako moyo wake wakaita sei? Munofunga kuti mukoma wangu? Kwete varume, munhu uyu mwana wemusemi wangu. Hari kuda kuti andibaye sezvaakaita baba wake akauraya baba wangu akaparadza musha wasekuru wangu pamusana paamai wangu. Izvi hazviitiki ndiri mupenyu. Kuita zvakaita baba wake baba vangu. VaHaripotse vakabva vamunyaradza. Nyarara muchinda tione musoro wenyoka. Ee ee iwe tazvirega uri kuda mukwasha wako here? Hongu ndinomuda asi muri kungoonawo kuti nyaya iyi yaminama. Dai mambo achida ndaimudzorera twake asi zvi Chinyarara uri murume wabaya dede nomukanwa. Uyu mwana waNdyire akapanduka. Ava kuda kuita zvaita baba wake sezvamunoziva kuti mhembwe rudzi inozvara ine kazhumu. Zvaari kuda kutora mukadzi womuzvarwa uyu achada kutora vakadzi venyu. Munoziva varume kuti mviro mviro dzemhanza mapfeka. Sokuona kwangu ndinoti isai misoro pamwe chete nomuzvarwa uyu kana muri varume. Hongu, vaigona kuisa misoro pamwe chete, asi hapana zvavaigona kuita kuna mambo. Vamwe vakaona kuti kurwisa mambo kungava kuturika ura pachigutsa. Pamusana pezvi, havana kuwirirana naVaHaripotse. Vakanyatsotsanangura kuna VaHaripotse kuti hazvigoneki. Pokupedzisira VaHaripotse vakati, Zvakanaka zvamati hamukwanisi kurwisa mambo. Munofanira kugara makachenjera sokuti mungaitwa zvakaita musha wasekuru watanga neropa wakaurayiwa varume vose vafutwa vakapera kuti ndo kusiya kwatanga neropa ane mukadzi ari kuda kutorwa nemwana wandyire. Mushure menyaya iyi, murume wose akaenda kumba kwake achingorangarira zvakanga zvarehwa naVaHaripotse. Mushure mekutongwa kwenyaya iyi padare, mambo haana kuda kuzomboita zvokunonoka. Akatuma varwi vake nejinda guru kuti vonotora Munjai nokusiya vauraya Tanganeropa akanga aita zvenharo. Ava varume vakatora mapfumo avo, huku yomurirakamwe, ndokunanga kwaHaripotse kunoita zvavakanga vatumwa namambo. Kunze kwangoti nguu vakati vasvika. Vakakomba musha wose ndokutuma varume vashoma kuti vanotora Munjai. Vachangopinda, Vakapisa imwe hozi kuitira kuti vatyityidzire varume vemusha umu kuti vagowana matorero aMunjai vanhu vongobvunda. Apa ndopavakakanganisa nokuti vaHaripotse zvavakaona hozi yotsva vakafunga kuti mambo ari kuda kuparadza musha wavo wose ndokubva vaguwa. Vakomana iwe, chawakadya chamuka, musha waparara. Varwi vamambo zvavakanzwa izwi ravaHaripotse, vakabva vashevedza vamwe vavo vakanga vari kunze kwomusha. Avawo vanhu vomumusha zvavakanzwa izwi ravaHaripotse, varume, vakadzi, vasikana, harahwa, chembere nevana, vose vakasvakuka mudzimba nechinguva chisina kufanira senhika. Zvavaingunokubuda kudai, Varwi vamambo vakanga vachiti tekeshe nomusha wose. Dzimba nehosi zvakanga zvoririma, makonzo namadzvinyu zvakanga zvoputika samaputi. Musha wose wakanga wovaima semheni pamusana pamapfumo avarwi vamambo. Varume vepaHaripotse vakanga vasiri varume venhema nhema. Pakurwa dzakanga dziri nyanzvi chaidzo. Vakatora vakadzi navana vakagovaisa pakati Ivo ndokuti vamwe pamberi vamwe mushure vobuda kunze kwemusha. Vachangoti kunze kwemusha changamire, hondo mbiri dzikati dzasangana. Vakadzi vakati vautetsura mupururu, varume vakati voita manyemwe, mapfumo akati otyoka, makano akati orira, vanhu vakati vopunzika, ropa rikati roerera. Chokwadi zvakati kunakidza zvikati kusuwisa. Zuva roda kuti richinoti vhu, hondo yamambo ikati yatibuka, ikagoti navo vanhu vepaVaHaripotse. Vakadzi vakaona kuti zvino zvaipa ndokubva vatora mitswi, vamwe migoti yavakanga vabuda nayo votiza, vamwe tutsomho ndokumhanyira kunobatsira varume vavo. Zvikomana zvikati matombo dyore dyore ndokumhanya kunobatsira vadzibaba. Musha wose rakava zhowe zhowe namanyama amire nerongo. Hapana chisina kurwa musi iwoyo. Dai huku nembudzi zvaifunga zvaidai zvakabatsira vatenzi vazvo. Rakati zvino zuva rachitikata, vakadzi zvino vaneta, vakati zvino vopunzika nawo mapfumo pasi. Vaingoti arinzi pfumo ari pasi, zvana zvakanga zvongonzi nemupinyi bho pasi bhi. Tanganeropa akachiti cheu kushure kwakanga kuine vakadzi akaona hakusisina chakanaka nokuti varume vanotya vakanga vamhanyira kunoponda vakadzi nevana. Murume akamhanya semhepo. Angosvika chete vasemi vake vakati votanga kupunzika. Aingoti waati gano iro ari pasi. Ati atize abva arinzi pfumo iro ndiye nemiromo tiba. Kuzoti vaona kuti nditanga neropa. Izvozvo vamwe vake vakanga vouya kuzomubatsira vanhu vakamhanya zvisina akamboona. Mushure mokurwa Tanganeropa navamwe vake vakatarisa vakadzi vazhinji navana rava gatakata kufa. Kwakanga kwongosara vakadzi vashomanana navana. Pakati pavakadzi vakasara paiva naMunjai nomusikana uya akanga atiziswa naTanganeropa. Kuvarume hazvitaurwe, kwakanga kwangosara nyanzvi dzokurwa chete. Ruzhinji rwose rwakanga rwapukutwa. VaHaripotse ndivo vakatanga kuurayiwa. Izvi zvakaitika pamusana pokuti vakanga vachembera, dai aiva makare kare avo hamheno kuti paidai pakaitwa sei. Vaona kufa kwakanga kwaita vakadzi vavo navana, mumwe murume akati, Varume, tichagarirei? Musha wedu waparadzwa, vana vedu navakadzi vaurayiwa. Handei tinofa tichirwa. Varume ava navakadzi vakanga vasara vakananga kuguta kwamambo vachiimba rwumbo rwehondo vachiti. Mbiri ina vashe tonorwa yowerere tonorwa mbiri ina tanga neropa tonorwa yowerere tonorwa tanga neropa ishumba tonorwa yowerere tonorwa Vakati vava mugan'a voda kutanda kukakova kanonanga kumuzinda vakagoti cheu ndokuwana varume vazhinji vane mapfumo vachiuya kwavari. Zvavakavaona vakamira vachifunga kuti vanhu ava vaida kuvarwisa. Asi kuzoti vasvika vakaona vari hama dzaida kuvayamura. Ava vanhu vakanga vasingadi mambo. Zvavakanzwa kuti pfumo ramambo rakundwa paVaHaripotsi, vakabva vauya kuti vazobatana kunorwisa mambo. Pashure pezvi, vakataurira vakadzi kuti vachidzokera kumusha, asi vakaramba vakati vanoda kufa pamwe chete navarume vavo. Tanganeropa akatungamira irwo rwumbo rwokurwa rwuchingoimbwa. Zuva rakachiti rogara miti, mambo akaona hapana chakadaro, hondo yaTanganeropa ikati yasvika. Pokutanga, akafunga kuti varwi vakanga vauya kuzomubatsira, asi akagoti gare gare akaona munhu ouya achimhanya. Changamire, Tanganeropa asvika. Kungozvinzwa chete kwavakaita kuti Tanganeropa asvika, Hondo yomuguta yakatibuka samasvosve. Vakadzi vemo novana navamwe varume vaitya vakamhanya kunge vachatyoka makumbo. Avo vakanga vasingadi mambo vakadzokera kana kuti vakatizira kudivi raTanganeropa. Mambo akatuma nhume kunoudza machinda ake akanga ari kure kuti vauya navarwi. Vakanga vasingamude havana kuuya, vakanga vachimuda vakauya. Varwi vomuguta zvavakanzwa kuti Tanganeropa auya, vakabva vamhanya kunomuchingura. Tanganeropa akati oda kupinda mumusha, hondo mbiri dzikati dzasangana. Hondo yamambo yakanga ichitungamirirwa naMutambisi, murume aitambisa pfumo zvinokanganisa. Aiti akakanda pfumo mudenga, waiona richivaima semheni. Varume, pakarwiwa zvakapisa tsitsi. Vanhu vakawa kumativi ose samanhanga asi hapana akada kutiza. Tanganeropa aiti akakanda pfumo riri pamunhu, munhu akasvika munyasi make iro gano mumugotsi, pasi gwadagwa semombe yarohwa nomugotsi. Uyuwo mutambisi akanga achiita mashiripiti. Hapana aimufemera, varume vose vakanga vari kwakadaro uko. Rume rakanga richiita gwaku mukwaku, rakanga risingagari panzvimbo imwe chete. Zuva rotsvuka zvino, vanhu vava huku nokuneta. Mutambisi akaona kuti nyaya yaipa pamusana pokuurayiwa kwakaitwa vanhu vake naTanganeropa ndokubva aenda kwaari. Asi asati ambosvika, achiri kure kwakadaro, akarikandwa pfumo nanyuchi nokumusana. Akanga achimutevera akabva aparuma pasi. Vanhu vake zvavakangomona apunzika, vakabva vati ware kutiza. Hondo yatanga neropa ikagoti navo vakananga muguta, vakadzi vavo vari mumashure. Nechinguva chisina kufanira, guta rikati rimi remoto togo. Zvaingunokuitika zvese izvi, Changamire vakanga vari mudura mavakanga vakahwanda pamusana pokutya. Asi zvavakanzwa mheremhere nomutinhimira wokutsva kwedzimba namazwi avanhu vakanga vachiti pisa, vakabva vatya kuti vangapisirwe muhozi ndokubva vabuda mudura vakabatira pfumo mumaoko vachimhanya vakananga kwakanga kuine vakadzi vepaHaripotse. Vakadzi kungovati bamama vakafunga kuti vakuuya kuzourayiwa vakagoti navo memete. Murume akashaya zvokuita vakamutema tema musoro wese zvokuti pakauya varume vakawana changamire chava chando. Machinda akanga ashevedzwa akasvika akawana guta rangove dota. Zvavakazviona vakabva vakanda mapfumo pasi ndokuzvipa kuna Tanganeropa. Musi uyu Kwakafa vanhu vazhinji chaizvo kumativi ose. Hama dzamambo zhinzi dzakafa dzichirwa. Vamwe mushure kana kuti vangoona kuti zvaipa, vakabva vatizira kune dzimwe nyika. Musasa akaurayiwa muhondo. Mushure mekurwa, Tanganeropa akaunganidza vakadzi vose vomuguta. Vakanga vaine varume vavo vapenyu vakaenda kuvarume vavo. Avo vakanga vasina vakagovanwa namachinda kana kuti navanhu vakanga vamubatsira. Iye hapana mukadzi waakatora, nokuti vakadzi vake vaviri vaiva navo vakanga vamukwanira. Vanhu vose vakafadzwa nokuita kwake zvokuti vakabva vamuita mambo wavo. Ushe hukabva hwabuda mumba maGwiba hwoenda kumba kwahwo. Tanganeropa akafara chaizvo pamusana pokuti akanga aita zvainzi navaHaripotse hazvigone kuitika. Akasuwa nokuti vasahwira vake vaHaripotse vakanga vafa. Ndatenda nekuteerera kwenyu.